chiya chakamira masvingo muno muicho chaonekwa nevashumiri vevhangeri munopera. Mhuri yeZimbabwe ndaenda kubatira vhidhiyo rasisi vadai kunetsa mumasvingo nemumvuma nenyaya yekutengesa muviri, vamwe vofungidzira kuti chipoko. Zvichakadaro vakunzi kana mutambo wapera vakuchikidzira varume vachiti vanoda $500 ukaramba vari kuti handisati ndasvitsa 18 years ndokusungisai. Ndakusai muchiona vhidhiyo notera mundiudzawo zvamunofunga mucomment section. Mwana chiya chakamira mumasvingo muno muicho chaonekwa nevashumiri vevhangeri munopera. Chiri chikaenda kumhiri chodzoka, chikaenda kumhiri chodzoka, chikaenda kumhiri chodzoka. Varume, munhu wamava muchitaura uyu pamvuma patruck stop izvozvi, uyu munhu wamava muchitaura uyu pamvuma patruck stop izvozvi.